I have brought another girl to you. Nhasi togara kuVIP ndine mhene yandiri kuda kutaimira ikoko. But atina mari yedoro reikoko naye. Todedza matsaga ana michi toita konde-konde. Hey Maslay Queen, mushandiro mari yerent yadarikidza mazuva. Ndezvekudeedzera here tinouya nayo. Usadaro wangu uri munhu wekuziva. Tikawana mbinga mukati todzoka nemari yako. Vasikana imimi munonetsa amubhadhare taxi munozongoti we can pay in kind. Aria zvauriwe utinyadzise. Se last time wakazenge wadhakwa wakatidzingira mhene patable. Ko ndozvineiko asikana? Hesi asikana ndatumwa nemunhu ari pakona apo ati he's taking care of all your bills. Andipa business card rake iri ati mufonerei. Ndiye kamhene yandanga ndichitaura. Hehede, nhasi tawina. Zvauriwe udhakwe mboko utimakise. Enjoy, my girl. You can go and prepare yourself upstairs. I will be there shortly. I have brought another girl to you. Handina kukumisa kwenguva ombere. Ndinovimba wasara ukanwa champagne yawapiwa. Aewa, kana ndikanetseka ndiri muimba yakanaka kudai here. Handei tinorara. Ndakuisira mari unotenga lunch nemafriends ako. Thank you, honey. Hai, andipa 1000 rega tiite tipe kambuya kaye. Mari yako yerent. Ndaive na Mia that day. Can we do lunch? We'll call when I am free. Toitira lunch yacho kumba kwangu. Dzawira mutswanda. Kwakanaka here kwauri kuchena kudai usina kundiudza. Asikana, handiti makabva kumbinga yenyu here ndawanawo yangu. Iri bho. Asi marwara here asikana. Vasikana vaye vanonyanya kuda zvakapfava kunge honye. Shamwari yacho yakauya nezuro. Ndakuudza kuti zvakataurwa nasekuru hazvinetsi wani. Vasikana vacho vanoingodze kushanda here. Kwasara kuti vazadze havo hari yangu. Wane mazuva mangani uchibleeda nekuti ropa rave shoma mumuviri mako? Ndava ne 10 days ende asi mazuva angu eperiod. Uri kutoda kuwedzerwa ropa. Manje andina kana cent. Ndakuudzai vasikana imimi asi amuteereri. Chionai manje kwazvasvika. Ndokwanisa kungobatsira iwewe, asi usadzokera kumurume uyu. Ko wadiwa mbotsvaga basa modzidza kugutsikana nezvamuinazvo. Regai ndimboita zvemumwe wake Aria anonyanya ruchiva too much. Is everything okay na area? Ko warara here? Hapana nyaya apa, it's just a period pain. Ko iwe ukubvepi? Ko munomumba zvamatova muwadhi chaimo naye asikana? Kuita zvigulani kudaro boy. Asikana musati daro, mbinga iye haiite. Kuda zvinhu kwangu uku kunge paper bag. Pasina muteuro yandakaitirwa, ameno dai ndiri papi izvozvi. At least Aria ingori period pain, haana kusanganawo nembinga iyi, so she will be fine. Naye asikana, zvichiri zveperiod here? It's been more than 10 days now. Wadi kuenda kwa doctor? Kwasi wakawana basa? Yes, asikana, ndakapona neburi retsono. Handichade life here. Maiwe zvangu, ko Aria akadi kundiudzawo kuti akaona mhene iya ndaimi. Kwakanaka here kwauri kuchena kudai usina kundiudza? Asikana, handiti makabva kumbinga yenyu here ndawanawo yangu. Iri bho. Nguva yese ndaita period pain. Ndarwadziwa hangu. Asi unoziva hatina zvatingakwanise kuita murume uya. Nekuti tisu takavhima munhu aitotivhimawo. Dambudziko tisu tinoita kunge gonzo raisirwo dovi. Dovi pachikirimba nekuda soft life. Izvozvi baba vai vari kutoenderera mberi nemabasa avoko. Tinovaita sei hedu hapana.